Ndazona muna nokufurira. Kana. Ndaifunga kuti ndiwe wega nemusikana. Ndazamona munhu angupasa wompaluku. Mbani? Tete Sonene. Waona chi. Kana pane munhu ane musikanzwa pa National FM. Sonene. Vana vazviziva. But kabisira. Kabisira. Musikanzwa ishi yakavharwa. Yakavharwa. Tete tarambere. Tete. Alright. Musikanzwa chi? Musikanzwa kumaruko. Misikanzwa kumaruko. Kungoita chimwe chinhu chekuti vanhu vati vanoda iso. Inini ndaite. Okay, andakwanira zita renyu. Uda ndiritaure pamhepo. Ndiritaure. Iwe. Nditaure. Kanyemba. Taura. Ndiritaure. Sene ayu re. Uyu anobuda musaga. Anobuda musaga. Ngabude yake musaga. Si. Tete venyika Si. Sonene. Si. Kana muchida zita nyuwani ratete Sonene ndibate zvakanaka ndakukupai. Uyu anonzi Phantoman. Phantoman mwana wakwaMudzongo. Kuchoka pachiweshapa. Pachiweshi. Yes. Phantoman. Endi kambo aka kari kufarwa nevanhu vakawanda. Ndizvozvo. Kambo kari kufarwa nevanhu vakawanda. Amai. 2026 ndarakuza. Ndizvozvo. Ndakaona kana uyu Poswet. Ebenezer, Mr. Ebenezer. Kana ari kurova hake ari pa driving. Anenge achirova Phantoman. Ndizvozvo. Poswet. Mashandiro ari kuita. Usadaro kanyema. Ari kushanda. Ndozvo tinoda munyika. 2026 wakatanga olevu rako riri pamusoro. Zvasiyana nana Arias Giriva. Zvasiyana. Ko baba mari echanzi kudii? Handisi kuziva. Ndiwe ka unombosvika pa mari echapa. Pa Starline pa Stones. Chiko chiri kuitika baba mari echa. Naya akomana. Baba ndamai mari echa. Itai muchibudikire. Itai muchibudikire. Ndimupiro sandoka. Ko nasi ndasunga ndofunga pa Jobs. Boss Black Sam. Ndandidi kumbowaona na. Nasi tombopindira pa Jobs. Tombowaona. Parise pa Jobs Boss Black Sam. Kana wakomana nonzani? Wakuita uchicheka. Wakani. Pa Jobs ka. Asini ndoziva ka sekuru acho. Sekuru va Boss Black Sam. Vanonzani? Zikulezika. Achimwene. Zekungezi. Pana basa ipo pakama. Aiwa, lero tikubwera ku Jobs. Tiende. Vagariesa. Ndizvo. Naye akomana. Ndizvozvo. Ndofuna kufika pa Jobs. Pa Jobs. Ndipirewo kasando. Kuna Honorable Minister Mona. Harare Bait Bridge. Honorable Advocate Minister Felix Mona. Anzi nakanyemba bonzo ndikupei sando. Bait Bridge yaita sei? Nezuro pa X account. Yechi. Ye Ministry of Transport and Infrastructure Development. Icho. Vakapa ka update. Okay. Kuti ngori muswa 4. Ndizvo. Vakapa update kuti izvozvi total ye 547.1 kilometers. Wow. Yakapedzwa. Yakatovhurwa ku traffic. Ikaopenwa traffic. Kwangosara chete 34.9 kilometers kuti project ye Harare Bait Bridge ipere. Sando andara. Ngazvira. Pesi yavari kufamba nayo. Tarisa magadzirirwo ari kuitwa Harare Bindura. Tarisa magadzirirwo ari Harare Bindura. Uchibva mutown. Yes. Wakananga kubindura. Opfura ka neteni of inonzi yokuenda ku parliament. Ruoko rwenyu advocate. Ruoko rwenyu advocate Felix Mona aruna kumira zvakanaka. Pamuri kubata pane chidindo. Chikumbiro ndechekuti achimara Harare Bait Bridge. Harare Chirundo.
ya ndiko kumwe kufuna kuti yakatotangwa yakatangwa achivhini vakatanga kaukoko kugomo uko but kuno kuti chibva muharare infana kukonzewa ndizvozvo at least vatangire kupi kuchirundu wati bait bridge yakamira sei bait bridge zvino ndakanzwa kuti pakatovhurwa about 2.9 kilometers pamwenezi reka mwenezani mwenezi ndizvozvo mwenezi district 2.9 kilometers yakavhurwa to traffic nezuro so far vakwanisa kupedza 547.1 kilometers yakapedzwa motikari dzakutofamba saka kungosara ka 34.9 kilometers kuti project yeharare bait bridge ipere aiwa ngatimbowapa sando ka honorable kuti tu neministry yes basa riri kufamba ndiri kutarisa zvekare kanyemba nyaya yekusimudzirwa kwehupfumi hwezimbabwe pane chikwata chakabva kakunze kwenyika uko chemabhizimusi chakabva kuromania chakalenda pavictoria falls apa chakatambirwa kane vakuru vanoona nezvetourism kwankuna deputy minister honorable Tongai Mnangagwa vakatungamira chikwata ichocho vakavapa a good reception vachitungamirirwa neRomania Chamber of Commerce industry yanga ina Mr. Sorini Vorik kubva kuromania vada kuinvesta munyika vadzwa kanyaya yesingle digit inflation ndizvozvo zigi kukoma kwari kuita kanyema une zigi uri murongo kana une zigi wakambona ukapinda zvako kana kuti zvinoitika kune vanhu vanenge vachida zigi change inonetsa kamakombi vaona kupinda wakaibata zvako vanoisanenge vachi bosi mulisi wakaibata zigi because aiwa muri kubatanidzwa change inonetsa inini chandakaona kanyemba munhu akaita US anoda kurisungirira urichengeta akaita zigi ari kutenderedza rekumanya saka inini chandoda kuedza kuyambira because mari zvino gwanyanya akaitara zvekuti kuamerica zvinomira mushi handiri kuona gold kuti riri kusimuka sei zvoreva kuti mari yedu iri backed negold saka iri kuramba ichiwedzera value yayo zvoreva kuti zigi raita sei rakadzikama saka inini advice yangu kune vemabhizimusi kana wachita business uchitengesa nezigi mukana wako kuita mari wakawandisa ukanga uchitengesa nezigi ingowaudza kuti iwe dumbu riri kubuda kuda kwezigi mimba iri kubuda ndizigi ndandala shuga chagonda ndandala shuga chagonda pavanenge vachita marathon vachimhanya pavanotogaya kuti kwavakomana kuredio kwavakomana ZBC inonzi chi pane shoko ravanoshandisa kuti vari kugadzira ZBC inodiwa nemunhu wese right ndosaka zvichinzika leaving no one and no place behind munyaya dzekutumira mashoko pane poti wayandakapinda nesoro ndiri kukuza Philip aiwaka ati khani zache zimwezo ndoziukalipisa ibva upe muna chechu muna chechu ari responsible muna chechu kuchoka muna semunyoma tichizhura napa gedi rapa University of Zimbabwe tiri kuenda kapata college andiwa college road anoenda kuGumbridge njira yacho yamadindi ifuna kukonzewa izvozvo inyaya yemvura ifuna kukonzewa tamangandika kanzuru mwende kaona njira yemvura pansi pachirongwa cha road rehabilitation program ise basa racho ndira kuinforma educate and entertain endai munoona chechu yes afuna kukonzewa afunguka Fidel Castro wamona Fidel Castro ndamona wabwetekeka Fidel Castro afuna kukonzewa nakukurumbiza nezuro vaigadzira pane rori yaitogadzira roton row kaka vakagadzira zvakanaka ngazvirambe zvakadaro saka endai munoona muna chechu nyaya yako yekugumbuka iyi aikona ndiri kurewa ungarewa unakalipa ndiri Joe Mudzonga right ari kupindura kune meeting yemachiefs ka ari kupindura sadaro manje mazwana ari kufamba nomufandaedza vari vese but Mr. Giant Mr. Mtasa kuti varipo
varipo Arsenal iri kuwina varipo vari kusangana neCity kamufinal mufinal ekarapa ivo manje vari kuronga tournament yegiant ndakabva akonza mphasha so vari kuronga tournament yegiant aiwa tinotenda saka ukapedza kaunditsvagira kuti vari kupi alright rega ndiwabati ndidzo kuti program yakamira sei Arsenal iri kuwina chekai ari kufambira nzuru kaka kuta kumbuluka nasola kalipa kanya aiwa ndifuna utsudzura kukwapaidza saka ndinokuona bye bye sharp